Ambuya nyika dzino zvanzi namambo Nyanduro mune mashoko here? Eh, tine mashoko anondirwadza kwazvo. Taurai ambuya mambo vanzwa. Takapiwa 83 nzvimbo dzinedzi chibva kwamudzimire mangu tikagoverwa 12 acres 12 acres munhu neyeka yake pamusha yekugara eh, stand yake pamusha yekugara tikapedza vako tikarera vana vedu ini mwana wangu wandakarera aiwa mugrade 7 Isaac Ezva murume mukuru ane vana vake sikisi apinda kukeribhomu uku akazobva akaenda kuchemhanza akazonditora kwose akazopedza akayambuka mhuri uku saka chinondirwadza chekundinetsa inini nendakwegura ndakura kaini ndagarira kufa ndiri kurwadziwa kwazvo kuti sabhuku wedu akanga ari chitiva atigonera patigere apa pagoiswa magrowth point padhuze nemusha zvikanzi vana vedu vatakazvara ava havana pekugara vamwe vane mavhireji akataramuka nenzvimbo dzekugara vana vadiki vacho vana vatenda vakakura pekugariwa nemukadzi wake eh, ndobva vafambira kukanzuro uko ini ndakandapuwa munda wekumhiri uko nevamwe mbuya vakafa kumhiri uko ndikati kune tsoko zvikanzi kuyai kana muchigona kuguburai apa mine mukarati kwazvo chembere dzakati nadzo dzaigona kuzviita zvechinyakare dzati dzikaenda kwaambuya uko dzapururudza dzakukukuku mvura inobva yanaya idzo harata dzichiyerera dzisingatambudzike muriwo dzikambonzwa mukanwa kuti munovava vakapera kufa saka vana vedu vakafambirwa nachitiva kuti vaone mastendi uku ndovanzi toda mari yemutero wekanzuro ndobva tavabisira vana ivavo ndobva vapuwa mastendi zvino vana ivavo vari kuti asingade stendi iyoyo anotengesa chisiri vamwe vanhu vano vasingazive mutemo wenyika saka mvura yakutinetsa muno muringa yakutinetsa unoona ichinaya uku nekuku uku nekuti vamwe vanyowani vakatengeserwa ava havazivi mutemo wenyika yandaura kuti unoitwa sei vakungoti nezvisi vachingorima zvese nenguva zvese saka inini saichembere kudai so ndinorwadziwa nekuti apa pangu apa apa hapana rakutomera zvinovhudzi nokubikira magandanga tesa sadza muchigaba migoro yakauya iyi tesa kadzichike mvura pamusoro soja ndikasangana newe akati kuenda kupi wati ndikubva kutsime umu une sadza ndikunopa magandanga ari musango umu eh, saka zvinondirwadza inini zvinondirwadza chaizvo ndinogwinwa chaizvo eh. varwi verusununguko saka ndinonzwa kurwadziwa nekuti ndichiri mupenyu vana vadiki ava vakaona nyika yasununguka havana basa nazvo izvi havana basa nazvo vanonga kuti ivhu iri takariwana kuda kwedu asi takariwana nematsanitsani saka mambo ndichemo changu mambo yakanaka chichemo chenyu chekuti imi makashaya mwana uyu ndiye akashaya here pekugara aiwa anapo pekugara hanzi vana kutengesa mastendi vanhu vakanga vapiwa mastendi vana ivavo vakatengesa vakauya munyasi memunda wangu atiri kurima ndishaya zvinhu zvangu nzungu ndodzishaya chibage chinoshaurwa shaurwa ndikati mombe here vanhu here handikazviziveni ndokwazva zvishoma shoma nzungu ndokwazva zvishoma shoma sabhuku anozviziva sabhuku anonzani Chitiva akafa kwane mwana anonzi Wadzanai musikana. Musikana musikana. Eh, eh usabhuku wemuno hauti vanhu baba afa mwanasikana asabhuku kana mwanakomana asabhuku usabhuku wemuno unoti kana iwe wafa tinogara pasi totsvaka kuti sabhuku watinoda isusu nhasi ndiyani totsvaka sabhuku tomisa iye Ai izvo handingazvizivi izvo. Handitokuudza. Iye uyo handi mwanasikana. Eh. Uye ndakamutora ndikati iwe hausi sabhuku. Sabhuku nditi vakafa. Musha ngaugare pasi. Ndouya pano ndoti musha uyo woona munhu akarurama. Woti mambo sabhuku kuti watoda ndeyuyu. Handizvo here? Ah, izvanikazvizive zvomene zvingaite kumaofisi kungoreva handiri kureva manzwa amai ava vari kubva village inini muno mufive eh, zvakanaka vemunomu vari pano eh, anonzi sabhuku chitsiva akafa sabhuku akafa nhasi so ndinoendesa sabhuku futi mumwe nokuti musha ugara usina mutariri hauramba uidzokera kuti mwana asikana ichukamirira vanhu ndizvo ka saka mosara muchigara pasi kuti wamunoita sabhuku ndiani ndodzoka ndopedza nyaya nenyaya yambuya ava gandika guru ndini neyambuya yekuti vanhu vari kundidai vari kundidai tobva tangozvipedza handizve ee mugare pasi handisi kuswa ndisikotinetsana nevanhu tinonzwa kazhinji hanzi mutemo munga chitiva nditezvara wangu chaiye chaiye mwana wachisa chekuru ndizvo ka ee ndizvozvo ehe ndakamuroorera mwana wachisa chegore asi haasi mutsunga ini gore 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 ehe saka wese ari munhu anongonzi mwana wanyandoro iwo musha unosaridza kuti munhu akarurama ndiyuyu ndiwo andozuti iwe chitarisa uchitiva akafa tarisa musha uyu handizeri pamusoro mambo tongonzwa zvinhu zvachimutemo wachinja wakuti sabhuku akafa mwana wake anogara zimuganga yacho iyo hakuna zvakadaro ndini mutsunga ndoti kana mwana wangu afa ndoti mwana wangu ndeasabhuku iwe wakauya kuzorima muno zvawakazorima muno iwe uyo akabva wakabva akauya kuzorima muno mese muri vanhu vanyanduro handiti haukodzere kuti kana wafa iwe mwana wakuita sabhuku apiwa nani usabhuku wacho indoda zvodiwa nemusha kana paine sabhuku asiri asiri kuita zviri nani kuvanhu vangu munogona kusumudza maoko kuti a ah, mambo tiri kutambudzwa tiri kushukurudzwa nemhuka iyi ndizvo ka mama fungeiko ndaive mumusha a ah, tandafunga tikasangana tosangana iyi ndokuti nyika igare zvakanaka kururama uyo amuri kuti sabhuku hapana sabhuku sabhuku achasarudzwa nemusha Saka ndandine chikumbiro chekuti sezvataurwa namambo mhuri yemuvillage 5 dai zvaigoneka before panozouya mambo musi wechina mukaita zvemusangano wenyu mofanotsvaga candidate yenyu yamunofungidzira kuti ndiyo inogona kutungamirirai kana kuti kana muchida mukaona zvinokunetsai munoona kungoti mambo isu tega kuti tizviite tega zvinotiremera toda kuti mutibatsire kuti tingaite sei monominata macandidates enyu movhotera macandidates enyu ahwina ahwina adyiwa adyiwa imi mega ndimi munosarudza zvamunoda kuti musha wenyu ungafambe sei Asi uyo akatonga achadzokera zve. Pamwe ari kudiwa ka. Pamwe ari kudiwa ka. Eh, pamwe ari kudiwa. Mm. Kutenda nekuuya kwamaita murambe muchiuya kudare kana mambo akushedzai uyai munzwe mashoko amambo kusauya kudare imhosva unotongwa usipo kana namambo nyange iyo chakakosha kana samuna anyu asipedza vazouya nemari idzodzo mambo oita nyaya yenyu Eh, vachi vese endai munogara zvakanaka nemhuri zvaitika pano kana mambo ndianenesa zvavanzi namambo muite nemutedza izvozvo tokumbirawo changamire muye muombere mambo tipete dare tiite mambo muvasunge mutibatsire kuombera ana mai muchiisa mupururu Iro kagorekore dzitererwe kamuzungudzi dai wakati tinotenda mambo madzienzanisa changamire toti dai waro mukuruwe maramba makadaro changamire wangu mwere ndedzenyu nyika ndeyenyu chirienzanisai zvakare mwaka inoteera changamire tinotenda nemabasa renyu kusumudzai kusvika pano kuziva zviro kwazvo imi changamire kana muripo. Rinoenzana changamire. Ndatenda mukuruwe. Tinoramba takagara pasi kusvika mambo vasumuka vafamba vaenda uko tozosumuka hedu.